Ni mukadzi handisi kuwirirana nazvo kuti kuwirirana pakudi madays ari kunditaurira pamuviri pakaberekwa pakazvarwa here munhu pakazvarwa munhu here pamuviri pari kutaurwa nezvapo hapasati. Iwewe you are very experienced munyaya dzekuhura vana vevanhu. Wahura mwana womunhu manje wamupa mimba wotaura kuti kwanzi takapesana. Uda kuratidza unyanzvi wokuziva zvekupa vana vevanhu mimba. Inzwa zvaari kukutaurira kunzi makapesana mazuva. Makapesana mazuva yemimba isina kuberekwa. Unoiona sei kuti tapesana mazuva yako waida kuti ibate musi wechingani kubva kurara kwanga uchiita nemwana womunhu. Mushure mekunge apa mwana pamuviri ndakatora mbuya vake vakaenda naye kasvikonzi ane mudzimai wake pamba paiziva mwana paiziva pasekuru vake. Naizvozvo vadzoka mbuya vake havana kwanisa kutaridza panogara Stanford, asi semunhu wandaiziva ndakatora danho iroro ndakazotora danho zvekare rekuuya kuno pachifi. Ndozo makaita izvi ndichitira hongu titaurire mhosva yamakakudzira kudari yakaitwa nemunhu yamakamukudzira dare. Mhosva ndikamukudzira dare ndekuti akapa mwanasikana wangu pamuviri hongu. Mazotora mwana wenyu nambuya hongu ambuya vacho varipo varipo nevava vazvirapo ambuya vachadiwa zvavo right. Tinago wanzore zvataona amupanda vanhu noti chii indiri kuti hongu mwanasikana ane pamuviri asi takakonana pamusana pemadays epamuviri nepatakaguma kusangana nemumwe wangu inini haana kukwanisa kana kundiudza kuti ane pamuviri, asi chakakwanisa nati zvara vangu ndechekungouya nemwanasikana kwasekuru vangu kusiri kwandinogara inini. Ndobva vatongouya zvikanzi tauya nemukadzi waStanford pano, zvikanzi Stanford ane vakadzi vake plus Stanford agari pano. Ivo vachingobva ipapo vangosiya varayira zvikanzi isusu takuenda kumusungisa. Zvisineiwo ini ndakatiwo ndatobva kurufu kumusha ndiri kutosangana nemupurisa wamambo achitondiradza usamoni kuti Stanford une mhosva yekunhumbirisa mwana wamupanda wangu. right. Iwewe wakazvinzwa kuti kune vanhu vakaenda nemukadzi kumba kwachindi wako hongu? Tozoda kubvunza kuti unoti chii? Ni mukadzi handisi kuwirirana nazvo kuti kuwirirana naye pakudi madays ari kunditaurira pamuviri pakaberekwa pakazvarwa here munhu pakazvarwa munhu here pamuviri pari kutaurwa nezvapo hapasati. So why saying nonsense pamberi pedu kudare? Munhu ari kukuudza kuti ndine mimba, uri kurara naye mwana womunhu feya usingadzivirire mimba yauya wakuti ndapesana naye. Are you a doctor? Uri doctor? Why muchiuya pamberi pedu muchida kuti taura zvisina nebasa pamusoro pevana vevamwe vanhu? Sei kwete isusu kusvika inzwa akayosha mari wendi kutaurire iwe mimba inotaura here kuti ndabata mimba. Ane vana vangani mukadzi uyu? Iwe usatsikitsire pasi ndowandiri kubvunza iwe. Hatomboziva kuti chinonzi mimba inouya sei, inonzi yabata zvafamba sei. Ndioda kublema manje iwe une vakadzi vangani? Une vana vangani? Don't say nonsense in front of me pamusoro pemwana womwe munhu. Wazvinzwa? Mwana ari kupi imi baba imi? Mwana asikana wangu ari kupi? uyagera apa Ndati ari kupi? ari sino ndinaye kumba Makagarire chii naye? mutata kamirira zuva ranhasi. Ure kuti chii? Ndisi takapa mwana wenyu mimba here? Kwete. Hakuna kuti pahasha mudare hatidi kutambisirwa time nevanhu. Handiti ngaatore mukadzi wake aende naye kumba kwake uyu. Handiti mazvinzwa? Izvozvi ngaatore mukadzi wake aende naye kumba. Wozotitaurira zvokuti mukadzi uyu akauya kumba kwangu
aine mimba nokuti takapesana Mazuva. DNA test ndio inoshanda izvozvo, kwete kuti munhu wanga uchirara nemwana womunhu usina kudzivirira, wapa mwana womunhu mimba wakuti Mazuva tapesana. Mapesana pazvarwa munhu here anopruvha kuti Mazuva apesana vanhu? Wai muchida kutipa kutaura mumatare nezwi rakashata kudai so? Iwewe you are very experienced munyaya dzekuhura vana vevanhu. Wahura mwana womunhu manje, wamupa mimba wotaura kuti kwanzi takapesana. Uda kuratidza unyanzvi wokuziva zvekupa vana vevanhu mimba. Why? Hakuna zvinhu zvakadaro. Tora mukadzi wako, vamurangana. Ngatora mukadzi wake, tora mukadzi wako uende naye. Ndamuda kuti dherera kusvika paextent yekudaro. Muda kutonga vana vevamwe vanhu sei munyika ino? Munhu mukuru akafanana newe. Une vakadzi 2, mhosva dzako, mhosva dzauinadzo ingani nenhau yevakavana vevanhu? Titaurire. Wakashandisira unyanzvi wokuti takapesana. Makapesana pakuita sei? How do you notice kuti mapesana? Iwe uchirara nemwana womunhu, and unotoziva kuti kurara nemwana womunhu imhosva. Imhosva. And utorara futi nemwana womunhu. Vakadzi 2, vana 2. Tusvika age kuri vakadzi vakamwenza. Uyu neyo neyo zvakamwenza. Saka uri nhumbu. Ndoda kuti itangire ipapo baba. Hakuna kuchengeta vakadzi vevanhu pamusha penyu. Imimi venyu muinavo. Chengetai vavenyu vakadzi pamusha penyu. Kana wenyu ari 1, chengetai mukadzi wenyu ari 1. Mwana apuwa pamuviri nemunhu wamunoziva. Mwana ngaende kumunhu iyeye. Wanga usingaziva kuti murume womunhu? Anti wamuona zvaanoita? Wamuona zvaanoita? Kumupa. Kana muchinogara mustreet muroad, munogara mustreet kuroad ikoko. Kwete zvekuti munhu uri kunotadzira vabereki, uchinorara nevarume vevanhu, wapiwa mimba wakudzokera futi kunogara pamba pacho. Munhu akupa mimba uchimuziva. Inzwa zvaari kukutaurira kunzi makapesana Mazuva. Makapesana Mazuva yemimba isina kuberekwa. Unoiona sei kuti tapesana Mazuva? Yako waida kuti ibate musi wechingani? Kubva kurara kwanga uchiita nemwana womunhu. Wakarara naye kangani mwana wacho? Wakararwa newe kangani nayo? Andi munozvinzwa. Hakuna kutaura zvinhu zvakadaro so. Warara nemwana womunhu 100 times. Kechi 49 wanga uchikaziva ndokanobata mimba yacho. Inda muchidada kudada kwakadaro so. Kutora matunhu kuda kudherera neutongi nechii munyika. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mwana kuno kuchegutu ari kupi? Kuno uri kwani? Kuno kwauri kuno uri kupi? Kuti Haasi. 24,437. Tosatingatorere izvozvo muzea. 24,437. Lototiza kuenda kuzvichavana. Ungachione chitupa. Sabu kanonzi Ziyambe. Ziyambe. Wakapesera rini kumuona murume iwe? Ngenda moja. Andakabva kuno dani 3 weeks. 3 weeks. Wabva kuno? Kuno kudare? Chibva kuma njenda na gogo. Muchenda kupi? Chenda na gogo kumba kwa. Chibva kuno ku chedu. Kuno maplots na gogo. Gogo vari kupi? Gogo mwana mugere naye kupi? Muchitorerei munhu ane murume waari kukuudzai kuti mimba ndeye uyu? Chivanhu chinotichika, please titaurirei.
kana achinorara panze anorara panze ari pamba pemurume wake ipapo amupa mimba. Ndopamunoporomota vanhu ava kuti munhu atadzira vanhu ari kupa mwana wenyu mimba kuti imi makambozvinzwa kwani chizezuru chekunzi mimba yachona takapesana kutodada pamberi pangu wakapesana yakanga iri yemusi wechingano payaifanira kunge yakabata pa 200 days dzawakarara nemwana womunhu kuti haina kuzobata musi wechi50 uyu saka yakazonobata kuti saka takapesana akuna kutsvinya kusvika pakudaro nevana vevanhu. Why matora vana vevanhu kuita marejects? Mwana aberekwa neumwe munhu moita wokutamba naye hakuna zvinhu zvakadaro. Mhosva yako iripo iri pachena kungotora tsvimbo uchiigadzika pamwana wemunhu asiri mukadzi wako imhosva inobhadharwa mombe anonzi maputiro iwayo kana kuti damage handiwapona. Saka hakuna chitsotsi panhau yekutora mwana wemunhu uchimuita mukadzi. Wamuita mukadzi hausi kumuda ane mimba. Saka yorako basa ndere ubhuru manje rokufamba uchipa vana vevanhu mimba uchiramba mudunhu rani ringaitwa zvinhu zvakadaro izvo. Muno manje zviri nani kuti ndakazomuramba mukadzi uyu nokuti takazoenda kuDNA test tikanowana mukadzi uyu mwana asiri wangu. Maresults emaDNA test tinawo panapa oona kuti haubhadharwe here nevanhu vanga vachikupa mimba isiri yako. Zvese handi zvinowanikwa mudare. Ndakaremerwa ndine vakadzi vangu 2 mambo. Mukadzi uyu kuti nditambise nguva handisi kuda mukadzi uyu chandingade zvichida mwana. Unenge uchitaura zvinhu zvine musoro kuna mambo kwete kufunga kuti toda kunovaona. Hatisi madzimambo epasi pemuti amunofunga zvamaifunga zvezve kuti kuchidare chekwamambo muchireva isu. Kuna zvinhu zvakadaro. Ngaende nemukadzi wake kumba. Gogo akunochengeteswa nhingi rabhishi dzeumwe. Muri kumunzwa munhu anochengeterwa mwana anenge achitaura zvinhu zvine sense. Handini mapanzwa. Gogo handisati ndaane zvinhu zvakakwana zvakangoitika tsaona yaitika mari iyi gogo imofanira kuchengeta mukadzi wangu ndichitsvaga pekuti ndimugadzire. Ndiye munhu anotorerwa mukadzi moenda naye kwete izvi zvakadai so izvi. Kutukirwa mwana makatarisa nemunhu. Uri kurevei? Right kana makaapesana right mazuva aya. Acho chaiwo kuti hapi. Edwe musadaro vana vamwana. It's